Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi 326 Express. I am a man aged 38 years old and need your help. Nyaya yangu yakaoma veduwe. So ndine mudzimai nevana vaviri. My wife ane business rake raanoita on the side and she's also employed full time. In 2022 takatorerwa midziyo yedu. After ndatora chimbadzo, I failed kudzosera mari and vakomana vakauya vakatora TV, masofa ne sound system. Izvi zvakarwadza mudzimai wangu akatoita a mild stroke. She later recovered ari kumba kwavo and zvakatombonetsa kuti adzoke. Vabereki vake vachiti dai wasiyana nerombe iri. I am happy kuti she didn't listen, akazodzoka hake ega. So from that time, my wife decided to take control of our finances and ndiye aibata mari yese yataiseva to buy a stand. So last year, my brother introduced me to his friend Aitengesa stands with very good terms. Everything was above board. Well, at least I thought it was. We went there and a few people had started building some structures and they were almost done. I spoke to my wife and introduced her to this guy so that we purchase a piece of land. We were happy to proceed and my wife gave me the money, tikanobhadhara 10,000. We picked our preferred site and all was well. So kusite uku takatocheresa foundation and we were making progress slowly but surely. Hot topic yangu is 3 months ago. I was informed that dzimba dziri kupazwa in that area and that means zvese zvatakashandira nemudzimai wangu zvaparara. The issue, ladies, is I don't have the courage to tell my wife. Last time I got stroke and I'm sure this will definitely affect her health and mental well-being. I have been the reason why we haven't done anything, Chinobatika. Here she works hard, brings in most of the money, and I contribute to Zishoma Zandino Gona. I don't know if I'm cursed. I don't know if it's spiritual, but I have been the enemy of progress in my marriage. How do I fix this, Vedari? Ndinowudza sei mudzimai wangu kuti takavharwa stand yedu and we are back to zero. If I am to blame it on spiritualism, she will think it's an excuse. Amenondoita sei Vedari. I am afraid kuti this might be the end of my marriage. Where's Nema in-laws asingandide? What can I do? Here a hot topic yet yanamhlanje. All right. Thank you so much, Manlue, for our hot topic. Ti chakumbira dari mu matsiro murumati nyorera kuti zvinofambiswa sei. You can send voice notes. I always say this, voice notes should be just under a minute, on our WhatsApp platform 0772162651. Yeah. Star FM. Hello? Hi. Maswera say. Hi, KPG and Sagi. Hi, Taswera Maswera. Guys, I think what topic mukoma ava ngavarige kuisa time vachitya kuudza mukadzi ngavatongoudza mukadzi but votongoti wose munhu akangwara like sinzi vakuziva kuti masenzi ari kupwanywa votongotora mukadzi for a site visit voti ngatiende kweko yatinoona voita nga vasina chavari kuziva vosongobvunzawo vamwe vozvionera paground yoita nge new information so that mukadzi anotokasika apfuura votsvaga imwe plan because you cannot hide zvinhu zvichazongobuda pachena. It doesn't make sense. That's my little contribution. Well, thank you so much for that. To just, tell your wife, if possible, he's saying kuti toenda naye kusite anoona zviri kuitika ikoko. He's saying kuti I'm afraid kuti this might end my marriage. Remember, mdzimai akatombo-stroke, vatorerwa mudziyo, and his fear is losing his wife. Just knowing kuti zvoni even my in-laws vanotobheka mudzimai kuti vasiyane naye, ndo paari kutyira ipapo, but this guy is saying the truth will set you free, and naye anoona motangira ipapo. Star FM, hello. Hello. Hi, Maswera say. Maswera. Taswera zvakanaka baba wangu, munoionawo sei, anobatsirika sei? Haidiki zvataurwa nevekutanga uyu kutongosajesta kumukadzi kuti shamwari ngatimbotengesa sendi titsvage zvisina muprocess iyoyo yekuda kutodare zvinozongobudawo kuti hakune mawanari. Yo. Okay, so ari kufanira kunyemba. Aiwa, ari kunyemba, anongosajesta kuti ngatitengese sendi.
Ayo, ari kunyemba ngambokozi stand akuchina. This is information here 3 months ago. Aiwa stand iriko zvandi kuri kunzi hanzi kuri kupwanyika. Yeah. Iriko. Saka iye anongoti aiwa stand yekauya tadi tambozengeta taita chimwe chinhu. Yeah. Mukutanga nyaya idzodzo vakuti ngatifambire ndo pazvinobva zvazobuda pachena kuti hakunenge kune maissue. Thank you. All right, thank you so much for that. Says, yeah, inenge are skillful because I don't think kuti anenge 100% honest. Akungoshandiso kaskiri kekuti maybe now yacho ilendo softly so that it doesn't affect the wife. Star FM, hello. Hi, Maswera say boss. Aiwa nice. But panoitwa seya. Ndada kuti chekutanga ndiya. Sesu hana mhepo dziripo handizvi. Matambudziko panongowanika kuvanhu wese ende zvesimborera kana satani mukati inenge ingori sei yacho handizvi. Saka the moment wakusaka kufudza zvikuve mamhepo adiya mamhepo anobva auya then ukaignora kuti hakuna mamhepo hatombouyi. And the good thing ndeyekuti pastand apa handiya akatanga ainvolva mukadzi wake handizvo the beginning. Saka haine sekutaura ukaona mukadzi akuita strokuka because audzwa kunzi stand yatakavharwa handizvo iye waimboendera wese zviri pachena angari transparent this guy handizvo ndo mhepo manje wabata yes ndo mhepo saka akuita mhepo anofanira kutotsvaga vanhu vaya wecounseling vaya handizvo kana yasikakwanisa handizvo oti ndo situation yangu iripo lakaona waita kunga inini nasaki handisini well then oti wembope mudzimai wangu counseling ndoziya patinotangira tichienda naye slow kuti kaita seadvat kana tiziva kuti hakwanise kuti dwo. Yeah. But chandikuramba imhepo kuti hapana mhepo zvinhu zvinotomboitika zvichitoramba mulife andika wotoya zvimwe zvichitoramba pasina kana satani. But the moment yaunongoti bhilivha kuti zvina satani mukati ende for sure anobva ita sei satani anobva avaneko. Saka kuti blood yangu aka musabhilivhe kuti imhepo unoita kuti inguva yacho plus zvichazongoita chete. Thank you so much for that. Kuti zvamakuda kuti zvekutsvaga mhepo izvi mukada kudziteedza mhepo zvishuwa munotozosangana nawo. But nadzo someone is coming in 820 last digits of your number. You say I can relate. I'm a lady in a similar case. Vitori spiritual. Anenge aine spirit of anti-progress. He should seek deliverance and he should also tell the truth kumukadzi wake. Star FM, hello.